Ndakasangana neshumba nezuro kumakuseni nenguva dza12:06. Shumba idzi dzanga dziri 5. Shumba ndakatanga kuona shumba hadzi yanga ine mwana imwe chete. Saka ndaona shumba idzi dzacross dzabva dzacross. Saka imwe yacho iyi hombe iyi ndiyo yandakazotarisana nayo kuti iye yakabva yanditarisa tatarisana dzadziri 50 meters pandanga ndiri. Saka ndaona kuti shumba iyi yandiona iyo taona tatarisana. Shumba iyi ndipo yakatanga kuti svetukira ichiuya kwandiri. Yakatanga kundisvetukira ichiuya kwandiri shumba iyi. Neni ndo pandakamanyawo ndichinosangana nayo about 7 steps dzekumanya ndichinosangana neshumba iyi. So shumba iyi ndo payakamira. Yakamira about 12 meters neni. Ndichitanga shumba yayo kuituka. Tanga kuituka. Ndo panatora dombo ndo pandaikandira dombo kuti itize. Shumba yayo haina kutiza. Yakanzvenga dombo ndo yatowedzera mamwe masteps anenge 2 feet kuya kwandiri. Saka tanga tava range ye 9 to 10 meters neni. Saka ndaona kuti shumba iyi yatoramba yakamira neni. Ndakaramba ndingoridza matombo. Ndingoridza matombo. Shumba iyi ichitenderere kada kuya sure kwangu. Ndingoramba ndichiridza matombo. Kada kuya sure kwangu ini ndoramba ndichituka ndingoituka. Ndingoti shumba iwe enda. Shumba iyi ndo payakazoona kuti munhu uyu ane chirinzi. Ndo payakazotiza. Ndo yapinda musango. Patakati rwisani maybe 7 minutes. Vadaro ndakudzokera kumasure pandanga ndichibva about 15 meters dzokera kumasure. Shumba iyi yakanondivandira mberi. Yakanondivandira kumasure kwiki. Ndakuti shumba iyi inofanira kunge yaenda. Shumba iyi yakauya futi chida kuti indirume. Yakabva yajamba ikabva yamira mumacheto meroad about 8 meters closest neni. Ini ndikaramba ndichingorova matombo aya ndichitoita sendikuita kwairi ichicheda masure. Sendikuita kwairi ichicheda kumasure. Yakaramba ichidzova ichingodzova ichisumudza ivhu nemarara yakanga inawo ichida kuti ndikande ichisumudza ivhu. But ini ndakaramba ndakangoshinga kuti shumba iwe enda. Ndingakuti ndizvo zvandakasangana nazvo izvozvo nezuro na 12:06.